panguva ine zvonzi Christopher Mutsvangwa is failed. Ndoda kuti these guys vari kuva accused because they are trying to convince everyone kuti vaendose zvigananda kuti zvirambe zviripo aiwa until 2030 or wheresoever vanenge vachida. Panguva ine vanova kuti vana Christopher Mutsvangwa panoona vachibvunza questions, some of their responses anoonekwa kunzi aringoripo kuprotecta the current regime, but vanhu they know chokwadi. Not subscribe or like out on the bell icon. Timbira pahendo yamuri kuona iyi yamuchazvirega anobuda chiposta this picture amuri kuona aiwa rana Mutsvangwa pamwe majournalist vari prominent vanozivikanwa na Muhlanga anotirambira achinyora achiti I just listened to Chris Mutsvangwa yesterday and I have to say he had nothing substantial to say, trying to convince us that Mnangagwa and Zimbabwe should stay in power until 2028 is not going to fly. Zimbabweans are fed up with the corruption and incompetence of Mnangagwa and his cronies. It's time for him to go. We need to come together and work towards removing him from office. Mashuko anobuda toko panapa nevanhu vamuri kuona vanotova masupporters at the ruling party ZANU-PF. Vamwe vacho vanotova war veterans, but they are denying the move iri kuda kuitiwa some of the people who are calling kuti va-extend term yemutungamiri wenyika kuti isvike muna 2030 vachiti there are some people who are surrounding the Zimbabwean leader vanoimasoda Mnangagwa vari kuonekwa kunzi these guys they are very very corrupt. They are forcing the leader to sign deals. Ari kuonekwa kunzi they are not benefiting the citizens, but they are just there for self-enrichment. Kuchionekwa kunzi these guys are the ones vanoonekwa kunzi they are deadly and they don't even love the Zimbabwean leader. They are just doing all those dirty things behind the Zimbabwean leader. Mashoko ari kuonekwa panguva ino vari kuya vachizviramba vachiti 2028 they are going to refuse to extend the term to 2030. Pinda comment section medu kudza mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. We do not know kuti these guys vari kutemba nei or what they are going to do. We are not aware of that. Pinda comment section medu kudza mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.